Madumela mahulu, the nyametition is back kungemsana. Munozviziva kuti inini ndogara ndichiuya pano nenyaya dzakakosha. Right, muri Zimbabwe ndiri kusangana nenyaya. Kubva ndichitanga panapa. Hazina kumbosangana nezvinhu zvakadai. Kubva tichitanga kuti kubva day one tichitanga kuti takuda kumbofambira nyaya dzacho dzese dzine dzichiitika dzepapolitician. Anzana mbona munhu anenge akapfeka bhutsu yakadai yakacheneruka yakapera side yakadai so kuti munhu akadaro iyeye achauya paballot paper achiti ndoda kuzoita president wako wenyika wotonomuvhotera kuti X wototi uyu munhu ndoda kuzomuvhotera kuti azoita president wangu oita mutungamiriri wenyika uchitarisa kuti munhu iye anga yakazochinja life yako iwewe iye achitadza kuzochinja life yake nechibhutsu ichi. So muri Zimbabwe pana panyaya iri kuitika bhutsu iyoyo yakanetsa yanga yakapfekwa nevamwe profesa. Mazita atichataura zvakanzi musataure mazita. Saka panapa bhutsu yanga yakapfekwa neprofesa ava vanhu vakaseka, vanhu vakashamisika, vanhu vakataura zvakasiyana siyana kuburikidza nebhutsu iyo zvichinza kuna politician akadaro. Chikonzero manje chiri kuitika panje kuti bhutsu iyi is not something chekuti chinonyanyisa kushamisira but chiri kunetsa chekuti mukuru uyu ndiye akanzi ari kunofanira kubata chigaro akaitwa president weBattle Citizen Coalition for Change for 90 days. Saka unenge wakungotsvagwa every corner powada kubudikira pese zvaunongochita. Vana veZimbabwe vanenge vakukuongorora kuti ndimi vanhu zveshuwa makatitengesera ma-MP edu, makatidzingisira ma-MP edu nemarecords iko zvinoizvi zvikwato ne2/3 majority nyika ichatooma pakungoiswa mutemo yese yese. Ndo zvimwe zvezvinhu zvine zvichicomplaina vana veZimbabwe but vanhu vachishaya kuti why is it vanhu vari kuzonyanya kuataka bhutsu iyi nekuti chinoitika maZimbabweans vanenge vakutsvaga loophole kuongorora kuti right wakapfeka chibhutsu chakadai so iwe zvakamboitika zviya zvikanzi tarisai masutu abiti masutu anopfekwa nabiti. Ndo nyaya yakaitika muri Zimbabwe, nyaya yebhutsu iri kutenderera, nyaya yebhutsu yevamwe profesa atisikuda kutaura mazita but muri Zimbabwe you know what to do. Taurai, tell me what you think in the comment section but please musataure mazita.